Okay, Mr. Ngatinzwei Mai Depinah Nkomo, the founder president weZimbabwe Indigenous Women Farmers Trust. Shugu zedu ndedze kusumudzira madzimai. Shugu zedu kusumudzira kana nditi kusumudzira empowerment, kuempower madzimai, kuvachinja mafungiro, mentality yavo, kuti vachinje mafungiro, vazive kuti kana vari mafarmers vafanira kuita pfungwa dzemafarmers. Taura kuti ma-inputs ari kudhura, ma-fertiliser ari kudhura, hapana chinhu chiri kutengeka, zvinhu zvese zviri kudhura. Fertiliser bag one refertiliser unogona kuwana kuma-50 something US. Saka isusu taura kuti tizvigadzire mafertiliser inu chega, organic fertiliser. Organic fertiliser iyi pakauya varungu ma-NGO vakabva ku-UK vakasangana nemaindia vakatitraina last year muna 5 days last year muna July kuborodeo farming kunesenda inotrainirwa mafamasi ikoko. Mafertiliser aya pane inonzi fish organic fertiliser yatosanganisa zvakafanana namolasisi nemvura nefish dzaita zvatinoita pakuti tinotema toita zvatakadzidziswa zvacho. Iyoyo tozoita inonzi lab serum ndio inosanganiswa mukaka, inosanganiswa fertilizer, inosanganiswa rice chaicho yatotenga musitoro inonyikwa. Hatiise rice kugadzira, rice inonyikwa 7 days, handiti yanyikwa 7 days mvura yacho iyaya tozoisanganisa nemukaka. Taisanganisa nemukaka zvogara kuti 7 days, handiti tozouya nazvo sekuya kwataenda nazvo kuno. Taisanganisa kudaro zvinobudisa amasi, mukaka chaiwo wakakora watotochisa sadza unobuda ipapo. Titori nazvo takazvigadzira before tichigadzira zuva ranhasi, nokuti even vakatidzidzisa vakauya vakatodaro vakati ndozvamunoita kamuchidzidzisa vanhuya vakagadzira. Saka takazvigadzira tatogona nokuti mukaka wakakora wabuda. Fertilizer dzinoshanda kubva kulivestock, kuzvipfuwo zvedu zvese zvatochengeta pamapurazi zvese zvinowedzerwa kushanda kwazvo nefertilizer. Mhando 2 dzandataura idzi ndichataura imwe yechitatu isingashande kulivestock, handiti idzi dzese dzandiri kutaura idzi you can use it kuhuku kuti huku dzikasike kumadyo, dzikasike kukura pa 5 weeks. Dzinenzipiwa sechikafu, tinoisa mvura. Madilutions edu ndeyekuti chivharo che20 liter chigubhu, handiti chivharo chacho ichi kana tagadzira fertilizer yedu even iri 5 liter usaita strepasi inogona kupedza 1 hectare, handiti unotora zvivharo 2 zvezvigubhu zvima20 liter uchidira mu20 liter futi wotora chivharo wotodira mu20 liter mubhaketi wosanganisa. Kana wakupa huku mvura iyaya unongochidira kudzino. Fish dzatodya chaidzo apa tatenga vana makerera asi atigari fresh, handiti tochopa tumapisi dudududu tikazadza kana galoni refish tobva tazadza galoni remolasisi aninoziva tozadza galoni remolasisi 1:1 then tozoita 3 parts dzemvura. mushure menge magadzira mhando yefertilizer yefish iyi tingada kuziva kuti munozoiisa muzvirimwa zvakaita sezvipi? Iyo inoshanda kumunda zvese, inoshanda kuzvipfuwo, inoshanda kumunda kuleu dzedu nezvipfuwo nemichero yedu yatorima pamisha. Inochinja nekuti takatoexperience because takatoexperiment patakaenda kunodzidziswa isusu takaita train of trainers takatopiwa ma1 liter nekuti 1 liter is a lot because unongochikoresa zvivharo 2 zvechigubhu wobva waisa mu20 liter. Kana usa munepseki wakutodira munepseki wakutospray. Saka choda inoda kusprayiwa mashizha zvichienda negunde racho. Mhando yefertilizer yeorganic yakakosha kuvarimi, especially kuti togadzira tega ika iri very cheap nokuti material yachona haidhuri. Chikatotidhurira paimolasisi, material yacho haidhuri. Molasisi takatotenga kubva kuchinenzi takatotumirwa ikauya kubva ikoko, but otherwise it's very cheap zvokuti even tichida kutengesera varimi vedu chi5 liter ichocho chinokwanisira 1 hectare, but zvinenge zvine utano iri very powerful. Pane imwe mhando futi yatiri kugadzira yendove yemombe neweti yemombe zvatosanganisa kuti
10 liters dzendovo yemombe, 10 liters dzeweti yemombe, tobva tazoisa 10 liters dzemolasses, toisa mudhamu 180 liters dzemvura, toigarisa 5 to 6 days ichivira ichikodzonga kamwe chete pazuva. Iyoyo hainei nekumombe, hainei nelivestock, iyi inomirira kumunda chete, asi mhando inoshanda zvakanyanya zvokuti zvirimwa zvedu zvinosunga zvichienda mberi.